Baveringiri. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The result is based upon the analysis of non-matching alleles between the alleged father and child using PCR, DNA, generated from the samples submitted. Non-matching alleles at the following Loki. The result indicates that the alleged father is not the biological father. Pachishora zvirongoti murume agera apa zvakaitwa zvose zvesainzi zvinoratidza kuti mukomana uyu haasi muridzi wemwana. 99.9% haasi muridzi wechimwana. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Saka masunungurwa baba mama makutsvaga baba vemwana pane munhu asingazivi baba munhu ndiani hapana. Saka mukomana waida kuziva kuti ndine here muridzi kana ichi handisi hausipi iwe muridzi wemwana. Pane mubvunzo wevaviri munomubvunzo here chama haunai kweiwe ndokuti iye paakandibvisa bhigini aright ari kuti paakarara neni akabvisa kumandara pachaitwa sei angari murume wako pabanongesa munyaya yepfuma kana idhemeji yobhadhara kasi haasine mudzi wemwana hazvibvise the fact kuti haasine mudzi wechi mwana. Une zvimwe chitaura majiko kora ndakubvunzwa mubvunzo uyu ndakabvisa umudzi wemwana ndiani asi maresults maona maresults ari pachena asi vakaenda nana ndiwo wakaenda navo wakaenda nani vapasina mpurisa makaenda vapasina mpurisa but zvavangofanira kusevisa semu tsamba yavo yanani apo watsamba ndiani muri pamwe chete ini ndinongotarisa munhu aita pano unyanzvi aita handidhauti unless otherwise kana iwe usina kugutsikana ndakuti on your cost muite second DNA kasi iyi munhu aita nyaya yaanogona ndinoshandisa iyeyi kuti DNA confidential anobudisa chi parizotsa mwana. Saka sisi makadyiwa nojuka hazviriko ausiye bhatya padare ndizvozvo asi zviriko sisi asi kusevha ramangwana remwana wako wabuda pachena ndi unozonotaura nehama dzako hadzina zvedukude musaka unozonotaura nehama dzako usevhe mwana wako mazati ngasati nyaya yedu yaperera pano. Pane zvimwe zvaunotaura nyaya yepfuma hausinoreva kuramba naye simhosu pfuma igara inongoreva sei pachivanhu inongorehwa nyangwe maramba kasi apa pabviswa mudzi ndandine mwana umwe chete apa pasina nyaya iyoyo apa
nyaya ichandinakidza manje kana wazvikomanda kuti damage 3 mombe kana waita mwana mumwe chete marambana toisa mombe 1 nemombe huma yainino sake sii manje hausina kukwira pfuma asina kubvura yepfungwa uye haasi mudzi wemwana saka kuzoti pachafanirwa kumhindura muriwo here kana kuti damage mazwisa nyaya asi baba anokwira nyaya yepfuma nyaya yapera inoembosaina sisi wasunungurwa mimini unonzwa unotaura mama ada hembe dzake nefoto yakwatora mabva kupimbi Python ene munopa sapo kunyiti yanzani kufinya ene mupa mangwana makusende ene mupa hembe dzake nemafoto dzake zvese zvake mukomana zvinhu zvozvona ndakazvipisa nekuti ine handikwanisa kuzvidzosera indakambodzipfeka ongo kwazvipisa urani nekuti ine handakambozvipfeka waipfeka zvinhu zvako sawamumaombe pamusoro pakudanana kwedu isusu tatakapana hembe inhumbi dzautari zvazveshama inononze hembe dzotoda kuti zvisvike kuna sabo isisi hatinoziva kuti hembe ke taura kuti hembe dzachiita sei atora 2 majuzi ne1 t-shirt nemafoto ndizvo amai but chamukatadza sisi kana watadzirwa iwoyo vanoti anger is no defense pachinhu hasha hadzidziviririki unozotozoona watadza ingekuita zvamakaita kutisa zvinhu izvi imwe Esta que me como la wakanga wadana nomwana wani ndikubviraga nekuti apa tisiyati mwana wakamutsaga inini ndakandiriyo ndangoti zvapera asi atiumanikeze uneze zvamuda suggestion chiri kutatadzira mbechi zvese zvaari kutaura zvikunyepa bhozi hembe kuba tichitanga nyaya kuya ndakatombodzitumira vanhu vasabhuku akasvika pakupa mhinduro yekuti musi uchapera nyaya ndowandichapa zvinhu saka akazopisa sei zvinhu panguva yekunetsana tichinetsana akatadza nekuzvipisa kumashure kwese nhasi uno munyaya wozoti dare rine ringoti hembe dzingadzinoda kufinya mangwanana iyoyo nyangwe zvidii hembe dzangu ndikudzi achaziva adhara teereraika unobva kusunungurira atisusu by 9 o'clock mangwana amba vapa sabhuku komiti yavo manzwa kasisi vazokumwanzi orit saka sisi vane zvinhu chiendai kumba baba makaroorerwa here mamagara kungu yakadii nguma musikana angangogara pamba 1 week ini ndikuudza dava orit endai kumba munofunga zvamunomaita nedada ini ndakakutungamirira ndisito imi meendai munoita zvamunoita nedada tinozongoiona yasvika kuno mazvita Nisha sawa.